bwana mandevhata kwa manje. Kudakwa so. Ndokudakwa rafu kwako. Reka ndimutize ndiende kubasa ndotora mari yemavheta. Yo, kuenda kupi? Iwe, handiti nini ndakatorara padhini pangu here wangu. Chitongondifukidzawo zigumbezo rangu here. Ndinyatsorara zvangu pana. Mandebvusimuka handi ndokusiya padhini. Iwe, unyeba, uda kunditiza? Unotora mari yarungu wega, ndakunzwa. Manje, tukwenda tese ikoko, mira ona. Taxman, wona kandi kuda kuti unosiya mukomana pakona pepe pamoyo nemadora pepe. Zvatakwa izvo. Afana unorara mukomana fast. Then ini ndinobva ndimhanyisa kubhodha. Zvaizveso ndakatononoka. Iwe, Giraffe, ndambokuudza kuti handisi kusara ini. Tukwenda tese kubhodha iwo, unotora matips iwayo. Dondora chekuseri iwewo. Epo, hande kubhodha ikoko. Hande kubhodha. Okay, Taxman, handi kubhodha mukomana aramba. But anosara mumota wangu. Topedzera nemavheta. Okay, mukuru. Haisi story yoyo. Ndakumhanyisai kubhodha fast. Good night, guys. It's me back again. Giraffe. How trip? Game drive. Sorry, transport problem. Town coming border. Tips. Money. Please, us. Hello, everyone. How was your day trip? I'm back to collect my tips from each of you guys. I forgot to mention this morning that every time you see my face, you're supposed to give me money. So don't forget. I would like my tips now, please. What are you referring to? We settled the full payment with the office. Good evening. I sincerely apologize for the delay. We hired these individuals today, but they chose to leave you and go out for drinks. Their behavior is unprofessional, and I'm truly sorry. Please disregard what they may have said. Let's go. I'm sorry again. Iyo mtara iwe, urikuenda kupikwa nevanhu vedu awo. Vasina kubhadhara mari yedu panapo, udatisaiza kaiwe mtara iwe. Ndikukutera kuti office chako ikoko, udatisaiza panapo. Mtara iwe wauda kutoona udarika ziso andi. Iyo mtara iwe sidumbu iwe. Ndokuti saiza wakuita iwe, ndochiko chocho. Chakusvikira paposto pako kuti saiza mtara iwe. Tipotsesa mari panapo. Giraffe, kuchii chakazoitika nezuro paya baba? Ndamuka bhodhi yangu yese ichirwadza kunge munhu akatemwa baba. Baba Mandebvu, zvakaitika nezuro zvezve zviko zvezve. Takazodhakwa bhachi baba, kudhakwa bherera. Zonyadzisa zvezve baba. Takusiya varungu pabhodha baba. Umwe tobva tarutsa basa. Zviko zvezve. Takanyadzisa saka. Ona manje, nekudhakwa kwako takunotera futi mavheta aya wangu. Chida kumatorera mari. Baba taisungiswa paya baba. Dora naunaka baba. Ndosaka chinzi don't mix. Saka manje bosi vaitovatarisa sema. Next time havatipe basa baba. But onaka Giraffe, ndipo paya patinombotika ngatitsurane tisamwe doro tiri pabasa ka. Chiona manje, ndarawa tinomutarisa sei manje. But baba zvakatoendwa zvezve. Pautodiwa imwe plani yanhasa. Ingowani mango dzinodonha bva mumuti wani. Kufarisa kwe hakudiwe baba. Chiona manje, teti godhi vakationa tichidaiso manje, vanobva vati vafana vangu muda ndibudikire kundikuratidze kuti torai mari. Takanyadzisa teti godhi baba. Baba mhuri yangu toda chikafu padhena. Saka handikati mbonovhima baba. Inini zvangu ndakaremerwa baba. Ndina pawa rekuvhima ini nhasi. Asi iwe mutorazi mune summit kaisadhakiri kuitwa iwe. Baba,
ndokwatinotogona tonogadzira mari, kunogadzira history baba nasi. Awa takutenda ikoko. Iwe kusamiti kwako akuendeke kwa kusadhiwa. Kunochowa munhu. Akumiwe. Chowa. Iwe nongosingaziye kupinda naro baba. Saka imi michenda yepadheni munogeza, ndisara ndichigeza pana. Totongoenda kotakarwa masutu baba. Ndokune yese baba ikoko. But taura ako mudara, ndopane mari papa. Panochorwa vanhu ndopane mari chaiyo. Ende munogeza muone kuti tinonopinda sei. Yes baba. Ndokuti baba mandebvukawo. Baba. Chega mari. Hey. Giraffe. Baba. Tachena baba. Ande baba mandebvu. Patonogadzira history for a long time. Yedzinza rese baba. Takunopedza baba, kunogadzira history nasi. Kusangana nemukuru wenyika baba. Noti kusangana nemukuru wenyika. Kunoblesswa nemukuru wenyika baba. Nekusangana nemamwe mapresidents baba asati amboona. Ande ikoko baba. Ladies and gentlemen, honorable presidents, esteemed delegates, and distinguished guests, it is both an honor and a privilege to stand before you today. In a world that often seems fractured and divided, we must remember that love is the most powerful force we possess. Giraffe, indongo yakunotaura nemukuri. Patone vaenzi kudeso. Ndopanototinzwa papa. Mandebvu. Asa apanopisa baba. Tingetapasvika sei baba. Ndopazochowa manje baba. Iwe, tinozokwanisa kumuwanira kuupiko wangu. Panapa ndopatotongosangana naye wangu. Pavaenzi papo. Ini naye ndakutiza ini. Ndakurwa pasi. Wauda kutiza mari? Kana uda kutiza wangu, tiza ako wangu. But ini naye ndikunosasa naye baba, ndinomudza zvichemo zvangu nasi. It is love that reminds us of our shared humanity, that every child's laughter and every family's dream. Today, as we discuss the pressing issues of our time, let us not forget that peace is built on the foundation of love. Mr. President, murise Mr. President. Ndinonzi baba Mandebvu inini, ndiri mwana wenyu baba. Ndangoti pano kandopandawanira mukana wokusangana nemi. Sorry yangu kuzokudisturb hai baba. Hey boys, ndiri pakati pemeeting. Makuita sei zvakare? Moda kundinyatsira here? Asi baba da kutaura kandine chichemo changu inini. Zvino asisi kundifambira baba. Ndoda kuti mundisumudzewo baba. Ndoda kuti mundirongerewo stake plan baba. Ziplan isina mabhonzo. Ndine tuma projects wangu. Ndoda kuti mundisumudzirewo baba. Ndoda kuendeswawo mberi nemi baba, ndokumbirawo baba president. Ndionewo baba, tionewo nemu wangu. Ari kunyara ake kutaura baba, tionewo baba. Okay, wafana wangu, ndakunzwai, ndichakusimbisai, chiendai kuseru. Nokuonai, ndapedza speech. Mr. President, tibatsireiwo. Sivana venyu. Tinotenda baba, thank you. Thank you baba wedu. Sorry about that. They are my secret service agencies. As I was saying, let us stand together, not just as leaders of our nations, but as ambassadors of peace. Saka imi wapana tu, imi manga muchiti chipaya. President Chairman, chuda kuti mutimutso tichifamba, President Chairman. Kana ndichitaura kuti mutimutso tichifamba, ndikutaura kuti mutitoya inonzi Chinese Wake Up. Okay, saka mukuda kusimudzirwa nei? Munoita maproject api mafara imi?
munoita nezvehove here? Nekuti mazuwano tiri kusumudzira mapurojekiti ehove, pamberi nehove, hove, fish pamberi nefishi. President Chairman, isusu tinoita zve-entertainment. Oh, entertainment? Ipi manje? Izo zvemakapu clash here izvi? No. Isusu tinoita zvekugadzira makatuni, nekugadzira music, nekuimba Okay. Saka chimboimba itinzwe. Okay. Taga mari, Look about money, Avana vangu, makaimba imi. Saka iro zibhegi remari riri apwe. Derenyu, moenda naro monosumudzira mapurojekiti enyu. Mofambisa shoko panze ipapo kuti tiri kusumudzira vafana vechidiki mapurojekiti avo. Tinotenda. President amuite. Vakanyanya muri chibabest. Mugare kure nemoto. Thank you, President Chairman. Tinotenda. Tinotenda, Mr. President Chairman. Makanyanya, tinokutendai. Nekutisumudzira. Baba. Zibhegi rere mari rere. Riri pari safe here mumba menyu. Giraffe. Bhegi ririmo mumba umu. Ndakatoita kutoviga pasi pemubhedha. Nekuti ndachitombogaya kuti ndotomboenda naro padheni. Ndotombopinda ndakaribata padheni pandogara. Kuzi maroja ipapo ada kutondisaiza baba. Nekuti wakanzwa last month ndichinokerwa nalandlord asingavhure door. Landlord achibva achitaura kuti ndakukubuditsa imomo nepa-airven. Saka vakafunga kuti pamwe ndakapera baba. Saka ndakapinda ndakabata zibhegi iroro. Vese baba vanobvunda baba. Ende vanotanga kundipa respect baba. Giraffe. Ndodzungu kai. Mudzungu baba. Iro ramakuita. Saka makanodaro munozowana chi. Koma makazobirwa mari yacho ikoko. Chii chinozoitika? Ipapo manje baba. Ndasina kupaoneswa manje. But imini mutaura kuti hatina kana $3 kana $50. Ndatokwanisa kumbojuruja muzibhegi umu. Timonotengawo makotsi baba, mablack label aya. Celebration is success ka. Handita kuenda kusuccess here baba. Nyota baba. Nyota is success baba Mandevu. Please. Baba, apa pasitomboda kuti titaure nyaya dzedoro. Kangani patafeila baba. Nenyaya yekuda kwedoro pamberi. Nenyaya yekuda kutungamidza doro pamberi. Ngatimbotange tashanda baba. Taita basa first. Tozoita izvo kucelebrate izvo. Ameno. Mari yapinda muhomwe. Hamudzidze makaita sei baba. Ugara chitaura chinhu 1 from January to Sunday. No. Saka muri right. Sorry baba. Inga takati tine maprojects ekuita baba. Entertainment. Nekuti ndozvinhu zvatinogona Giraffe. Alright. Plus izvo hazvioreka izvo. Techingozvirana baba. Saka tiri kutofunga tonotenga PA system apa. Makombiyuta. Nemasinsin ese emusic. Maspika. Chichichi. Plus vanhu vanoda kuimba baba. Nekufara. Nekuseka. Mune plan baba. Plan renyere is stick plan here. Plan isina mabhonzo. Meet. Baba. I don't know if mangwabi speakers. Yeah. Akaipa maspika baba. Akaipa. Ande mutonazo. Tunonamira maposta. Weekend yasvika kai.
baba mandebvuka. Ndoda ngokubhiga emdara marchibaba. Toita first show redu $5 pamunhu baba. Tobva taisa Holy 10 na Winky D paposta iroro. Nyongo zvavo vanenge vasipo pashow yake. Asi manje ka ndine mubvunzo baba. Ko vanhu kana vazozara manje vositanga kubvunza kuti Holy 10 wacho ari kupi? Winky D wacho ari kupi? Tinozoita sei nai baba mandebvu? Vanhu vabhadhara mari dzavo. Iwe. As long as vanhu vapinda cha vakapopota meno isusu toita mari muhomwe baba. Isusu chatukudai mari ziva baba. Ende mari iri muwanhu. $, 50 cents. Mari iri muwanhu baba. Plus usadhibheka kuti tinenge tahaya futi venyu. Saka bo. Handei baba. Padhuze nekugadzira history manje baba. History yedzinza rese baba. Handei baba tinonamira maposta. Inini napa ndakuzonorora manje. Chena baba. Takuenda kunopedza nhamo dzese baba dziri muropa umu. Kunoita dzekusveta kunorasira pasi. Rasira pamharadzano baba. Ndozvata kunoita. Ndaona stadium yakazara baba. Ichichemanesu baba zvakaipa. Chingoshedzera. Chirafu. Mandebvu oye. Takuzorema udarika simbi baba. Handei chirafu. Baba udiokesha baba. Nhasi zuva redu baba. Kuzara mari. Baba man. Yes baba. Chega mari, hey. Yo. DJ Baba Mandebvu in the building. DJ Mandebvu in the mix. We are pinde. Holy 10 aripo. Winky D aripo. Baba Mandebvu aripo. Nindi ripo. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu apirwa. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu apirwa. Yowe maikani. Mvura here. Ndeti godi. Kuza kune zuva nai. Yowe maiwe. Yowe maiwe. Isusu tizona baba namo jaja. Yowe. Mandebvu muka paspika yako naiwa maiwe. Naiwe mvura, waitadza kunaya paya pataida kuti tirime. Wotinaira pamaspika edu here. Yowe, baby body. Kunisirewo mvura. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu apirwa. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu apirwa. Nigga, birwa, it's hey, nigga, chema, mawe.